Yaya Good Vibes ana Allen Skits vapiwa maakwa na Say Weekneo mushure mekunge vango vatevedzera vaine mudiwa wavo Lulu Muteke vachiimba kasongo kekuti ndiwe watova mai vangu ukuwo Maloti ari pa wanted ku South Africa akaita armed robbery in 2017 hapana mhosva inorova zvabva zvaita catch up asi ari kuti you can't blame my past ndakasiyana nazvo uko Big Sam vatiwo vedu vendo kumbiro mubvise mavideo angu ndichirwara pa social media azvisi kundibata zvakanaka. Welcome back to the channel. Please don't forget to like and subscribe kutamba zvinonakidza mbinga guys unongoswera watongobata chakwaya 2025 igorere vamwe vana Allen Skits na Yaya Good Vibes vakangoita kadrama ako vachitevedzera Say Weekneo pavaiva private jet vachiimba nemudiwa wavo vachibvumirana ndiwe watova mai vangu ndiwe unondicompleta ndiwe Allen Skits ndiangari Say Yaya ari amai aiva vabva vangofara vakati mandinakidza vedu we I've never loved this hard. This is hilarious. Can these two go to see Madzibaba Chipaka urgently and get a Toyota Aqua H? Congratulations, you made my day. Vati iwo vari ku 7 Stars Hotel ku Dubai nemudiwa wavo. So guys kungonzwa ndisetsa so wotonze go and see Vikela. Guys ide zvaigonekamwa kuti ungowana panotekenedzeka mbinga ungoibata strong woisetsa avade titori nemamanshoni chaiwo. Thank you Say chokwadi Yaya Good Vibes ashaya kuti otidi. Thank you so much Say. Wow dai Mwari awedzera more and more. Thomas Chizhanje ndokuti naye veduwe ndodiniko ini kuti ndikutekenyedzeiwo ndigone kupinda pakadai eti yasionaye ati kunesu wadhafu kwakangopiwa Fantan bedzi ina hangu ndinodena ndipiwe chindipirawo mudhara Timi from Timi naBhonzo ndieti yasari kuti aiwa iye akamirirawo vadhafu haana chatapuwa so far. Vamwe vari kuti thank you Say Weekneo panoti Allen Skits and Yaya mandigonera. I feel like kupiwa kwavaitwa I've benefited already from this. Go and see Victor Scheme. I love this. Zvinoda kutendwa. Ndakatosekawo ndichiona video yacho. Thank you Say. God bless you. You are really doing good things. Some people are born great. Some achieve greatness. Some have greatness thrust upon them. Mwenezi, I will represent you to the end. We will go and see Baba Chipaka soon. Congratulations. We are happy for you. So nde vamwe avo vari kungoedzawo ravo rake uye vachifara pamwe chete naYaya na Allen Skits. Ex ya Windsor inozikamwa nekunzi Maloti Rose ari pa wanted ku South Africa. Zita rake chairo rinonzi Namatai Bobo ari kudirwa armed robbery yakaitika musi wa 12 November 2017. Pane warrant of arrest that was issued in 2018 pa Wynberg Magistrates Court for the wanted person to be arrested and brought before court on the charge of robbery. Yes, she is female. Station yanga iri Rondebosch papa paisiwa kuti investigating officer Sergeant Marais zita rake rekuberekwa rinonzi Namatai Bobo. So achiri kudiwa nenyaya yezvaakaita ku South Africa ikoko. Ipapo unenge wakutonzi Maloti Rose then mapurisa akuti ko Namatai Bobo ndeipi manje yakuita apa. At least chiripo ndechekuti you kept your complexion pambacho kaunenge uri black paunokomita crime then all of a sudden wadoibva semengo wakura. Maybe zvaitozoshaika wototi Maloti Rose no that is not me. Muri iyi inoratidza kuti vanofarira tunhu tusiri straight handizoti vakakura vano vabereki vese here asika sister yaMaloti yanga iri kuchikurubhi zvakare pakazoitwa presidential pardon apa akawanikwawo nyasha ndokubva abuda. So ndosaka ndichiti vakakudzwa nani vana ava vekuti vanozongoita crime. Vamwe vari kuti mukadzi akangoita zvokuboorwa mhino nematatu hunhu hunotochinja. Windsor akaita basa akazviburitsa panyaya idzi. Kuti ndiye here vedu we ndiye Namatai wedu uyu handifungi kudaro nekuti Namatai anenge akati simbei uye ane mama assets asiri kubuda apa. But anyway guys, the photo that was put there inongoratidza kumusoro. Paona post iyi abva angonyora pa Facebook
pafacebook pake akati, you can't blame my past no more. I came from the trenches, but through God's grace takaipfuura. Vamwe vati aiwa mhosva hairove mainini, mhosva hairove, enda kunopika jere. Panoitwa robbery, vanhu vanobirwa, vanoitwa repu, vanourawa nekukuvadzwa. So zvese izvozvo zvaukuitira vanhu, enda kaunozvipikira jere. Yes, it's your past, but who knows kuti wachinja here zvechokwadi. So iye abva angozvibatisa nekubvuma kuti it is my past. Zvimwe zvakadaro guys ka unongonyarara wosiyana nazvo. Saka Maloti ndo imwe reason yakaita kuti adzoke kuZimbabwe. Vanhu vaitoshaya kuti kondeipi iri kutambika, but anyway musikana but aiwa better azvidzokera hake kuzogara kuZimbabwe since ari wanted kuSouth Africa. Then Big Sam comedian management yake yaposta ikati veduwe de chimbomirai kuramba mondi posta azvisina kunaka, uye vanhu vari kutocapitalize paurwere hwangu. At iye, dear family, friends and supporters of Big Sam, thank you for your continued love and support during this time. We want to share that he is doing well and is on the path to recovery. However, Big Sam has expressed a desire for privacy as he heals. We kindly ask that visitors refrain from taking videos and pictures while at the hospital, as we wish to respect both his privacy and that of the hospital. Your understanding and respect in this matter mean a great deal to us. To those who captured videos and pictures, we kindly ask that you refrain from posting them. If you have already shared them, please remove them. We encourage you to create content that does not involve our current situation. Thank you for your understanding. Thank you for your support and consideration. Warm regards. Ndo zviri kuitika. Bruno Furnitures wakaendawo ndokundotora videos achitotamba nemukomana Maiji vakaendawo zvakare. She shared the video vachita prayer and all. Maiji Limba vakangawo variko. So guys, a lot of celebrities actually went to see Big Sam. Vakaposta. It was a good thing and we actually saw nothing wrong nekuenda kwavakaita uye nekuposta kwavakaita mavideo. But nyaya ingoripo chete ndeyekuti munhu ari kurwara akastroka, then maviews mwatosvika mamillion views nemavideos, zvobva zvaita kunge paneka kusekwa comments acho anenge aripo dzimwe nguva people are mean. So vari kungotiwo vanokumbirawo kuti vawane privacy yavo, and pamwe pacho muhospital macho mune mamatira asiri kuratidza standard ravanenge vachizamawo kuportrayawo vehospital vacho. So vari kuti aiwa guys, timbobvisai mavideo kusvika ndaita strong ndobuda panze towana kutaura. Ndozvinofanirwa kuitwa izvi. Murwere anotenderedzwa kudaro, naye vedway aiwa hatidaro. That's true. Asi why vanhu vakungoposta munhu achirwara kudai so zvobva zvaita kunge semajokes, kunge vanhu vari kuda malikes. Zvimwe zvacho hazviitwi guys. Varipo vamwe vasingaoni anything wrong, vari kuti ko kana waisada kuti zvizikamwe wakazvianaunsira chiko mukaisa picture renyu paFacebook mukakumbira zvakare rubatsiro muchiratidza kuti munhu ari kurwara, handi ndo basa rako here pasocial media. Nhongwa murwere aiwa chireka kudaro unosvibisa vamwe moyo, ivo vachiti vari kubata pamwe. So ndo advice dziri kubva kune vamwe guys. So Big Sam vari kungonzi iwewe semurwere dai wamboteerera mbiri wasiyana nekutsvaka kuti vanhu vabvisa mapost or whatever, but we actually understand it is his health. Ari path to recovery and drama ndo risingatodiwi zvachose. So guys, tirongoti kuna Big Sam get well soon. Kuna Nayaya manyaya mutotora mota. Kuna Maloti dzokera kuSouth Africa undopika jere rako. Thank you guys for watching and do leave your comments on what you think.